Vagari vemusha wemuliti farm mudunhu reshamva vakasara vasina mate mukanwa mushure mekunge mumwe wemusha uri mudunhu iri wakabvira zvisina tsarukano. Chiitiko chinokatyamadza ichi chinonzi chakauya mushure mekunge musha uyu wagamuchira muroora uyo ari kufungidzirwa kuti angangova aine mhepo dzekusaroorwa. Vachitaura nevatori venhau ve263 times, vagari vemumusha uyu vakati chiitiko ichi chakaitika mazuva 4 akaterekedzana. Inini ndinonzi Eunice Kateva, ndinogara pachiraramo kumuliti farm iri kuShamva. Ndauya panapa pachivhitivhiti kuti nditsanangurewo zviri kuitika pamusha wangu. Musi wekutanga ngangoti pakatangira nyaya muroora achisvika mukati memusha, ndakauraya mbudzi ndichifarira muroora wangu, ndabva kumuimbira uroora. Mangwana acho mbudzi ndokubva dzafa 4 mbudzi kuburikidza dzarumwa nenyuchi. Hatina kumbozvifambira kana kuzvitsvaga, taingoti inyuchi dzangorumawo mbudzi. Handina kuziva kuti yanga yari mamviromviro enyaya kuti tione kuti muroora uyu haasi kudiwa mumusha. Tabva ipapo tichienderera mberi nemuroora mukugarisana. Ndakamusira pamusha ndichiti ndiri kumbobuda muroora ndichienda kuchechi. Akabva atakura vana vese achienda navo mudanga manga muine huku 100. Ndakasvikawana huku 37 dzafa musisina mvura. Ndikangoti pamwe kushaika kwemvura kwaitika muhuku. Handina kuziva zvekare ipapo kuti zvakangobatana nenhau yemuroora. Tabva ipapo muroora akazvitakura akangobva pamiri zvisina tsarukano. Hatina kunyanyozvifambira futi, taingoti zvinowanika. Tabva ipapo muroora uye azozvitakura airutsa ropa, pamwe aingodonha, aingofenda. Tabva ipapo taingomhanya-mhanyawo naye tichifonerawo vabereki kusvikirana tati taakuda kunobvisa pfuma tiende nepfuma kumuroora. Vakati imbomirai tiri kunetsana, nokuti vabereki vakasepareta, amai vari kwavo, baba vari kwavo. Ndokubva tamira, mushure mekunge vachinetsana hatina kuzoenda nepfuma, tichimirira mhinduro kuti vachatipa mhinduro kuti chiuyai nepfuma. Pavakazoti chiuyai nepfuma, vakatichinjira mutoo vachiti chiuyai muchiroora nezvatinoita kuchechi kwedu kunobviswa mombe, hamuchabvisa zviri zvemari. Ndokubva tatena mari yatanga tinayo iye futi, tabva tatenga mombe. Mushure mekunge tatenga mombe, ndokubva tateneswa futi tapiwa baba vasiriwo, baba wemwana. Taakunzi uyai mubvisire kwaana sekuru kwakarerwa mwana uyu, nokuti kusepareta kwakaita vabereki ndisu takarera. Ndobva tatiwo isusu pachivanhu hazvidaro, regai tifonere baba kuti isusu taakuuya nepfuma. Ndobva kwaita mutauro zvakare, kusvikirana isusu tazorwisa taona matambudziko ari kungowanda. Ndokubva taenda nepfuma. Ndamhanya, tisati taenda nepfuma muroora anga akutanga kudonha kubva kuseni. Hapaina chaaikwanisa kuita, aingodonha, kurara, kuswera zuva rese asina kana kumuka, kana kumwa mvura haamwe, kana kudya haadye, kana kuyamwisa mwana apa anga aine muchechi. Zvakatora mazuva akawanda tichingomhanya-mhanyawo naye tichimurapisa. Sevanhuwo tinonamata taingoita zvechipostori, nokuti taiudzwa unzi aiwa endai naye kumapostori, mukaenda kuchipatara akangoiswa dhiripi chete matokanganisa. Tichingomhanya-mhanyawo naye, akatora mazuva achidonha kusvikirana tazoenda kumusha kwacho tanotaura kuti ndo zviri kuitika.
tabvisa pfuma kudaro ndobva tamusiya. Akangosara kwe1 week ndobva atishedzera kuti uyai mutore muroora wenyu apora. Ndikatobvunzawo ini pachangu ndikati kupora chaiko here? Zvikanzi ndobva tanomutora ndokuuya naye mumusha ndokugara zvakare 1 week. Adzoka haana kuzomboita zvekudonha manje. Ndopaakati mama ndarota panapa pabvira moto. Ndikati ko moto uyu wabvira kupi? Zvikanzi manga muchitochema muchiti musha wangu waparara. Ndobva ndati saka imi hamuna kuona kuti moto watangira papi? Zvikanzi handina. Pasina 2 days moto weshu wabva wabvira. Wakasipaka kucontrol. Ndokwatakafungidzira kuti ndo kune fault. Moto wabvira ndobva waputika bhatiri. Ndokubva sofa ratsva. Vazhinji vemunharaunda ndokumhanya vakandibatsira ndokudzima moto uyu. Moto uyu wadzimwa ndokubva taburitsa zvinhu mumba. Sofa riye mumba rakatsva 1 riye. Masola pamusoro ndokubva tabvisa. Tadisconnecta tambo dzese tadimbura. Taisa panze. Usiku kuma10 mumba memuroora makabvira mbatya dzake chete kuita kunge pane munhu asarudza dzake chete. Dzakanga dzakatosangana nedzatete vake nedzemurume wake, asi dzake dzakatsva ne1 yemurume wake. Ndokubva ndamhanya zvakare, amai moto uye watanga. Ndokubva ndabuda mumba bva ndatora cardbox riye ranga rine hembe ndokubva ndabvisa panze ndadzima moto uye. Ndokuti mumba umu hamuchararika, maakutyisa zvemoto hatichaziva kwazviri kubva. Ndokuti uyai tirare mumba mangu mumuroora. Ndokuremerwa kuti mumba mamwe hazviite, regai tirare hangu mukicheni natete. Ndine musikana ane 13 years ari kuita form 3. Ndobva apinda mukicheni nemuroora vachinorara. Ini ndokutora kacheche ndikati aiwa ndipei mwana ndirare naye kuno, kana achema ndinouya naye momuyamwisa. Zveshuwawo ndaita kunge ndiri kutaura nekamuti mukana. Vapinda mukicheni ndakatopindawo ndikabvisa huni mukicheni ndikadzisa 1 side. Ndichida kuona kuti moto uyu zveshuwa hatizopomera here kuti ndowanga uri mukicheni. Nguva dzakuma 12 usiku moto uyu ndobva watanga futi mumagumbeza makarara muroora natete. Asi chishamiso chiripo ndechekuti muroora uyu akangokwaturwa padiki nemoto. Tete ava ndo akatsva. Kutsva kwaaita anga asingazvinzwi kuti ndiri kutsva. Akatozovhunduka muroora ati mai we moto. Vabuda mumba muye vachimhanya. Ini ndokumukawo. Ndobva ndapinda mukicheni ndakatoona moto uchibvira ndokudzoka zvakare ndokutora bhaketi ndikati hamuchapindika. Ndakatora bhaketi ranga riri pavhuranda ndobva ndadzima moto waibvira mumagumbezi. Mwana akutochema kuti ndatsva. Ndokubva ndangogadzirisa mwana uye, asi hatina kuzorara. Kwanga kuma1 usiku. Ndobva ndakwidzawo kune muzukuru wangu ndobva ndati ndochitiko chakuitika kumba uko handichaziva. Pamwe kuzochena kwekunze munowana musha wese waparara. Kwanetsa moto uye hauchaita kake chitatu. Ndambodzima umwe, saka pamwe ezvinozvi wapisa wapisa mwana. Ndokubva ndadzima moto uye. Ndokuchena kunze. Ndakaswera ndiri pano handina kwandakaenda mangwana acho. Taswera 1 day. Mangwana acho ndokubva watanga kubaka futi kune mamwe masofa. Ndokubva masofa atsva. Vanhu ndokumhanya futi wenharaunda kundibatsira kudzima. Moto uye wadzimwa zveshuwa ndopatakaburitsa zvinhu zvese mumba kuisa panze. Taisa panze zvinhu zvese vanhu vachingodzokera mudzimba dzavo. Ndokubva watanga futi kubvira pamusoro pakicheni pachisuwi. Moto wabvira vanhu ndokumhanya futi wenharaunda chipatapata kuchera mvura kudzima moto. Zveshuwa takakwanisawo kudzima nevavakidzani vakandibatsira. Moto ukadzima. Saka ipapo ndopandakazonyatsogutsika kuti izvi hazvisiri zvega. Baba wemusha wanga wazosvikawo vanga vari kubasa. Apa pakabvira moto uyu wese ndaizenge ndakuita zvokuvatsanangurira kuti ndo zvaitika. Vakazosvikawo
ndokufambawo kwatakafamba tichingofamba kwese kwatakafamba tichitsvaga kuti chii taingonzwa kuti aiwa makatora munhu asingatorwe ndokubva tati oright kana zvakadaro takutongokumbirawo mweya mutsvene utibatsire. Saka pakubatsirwa nemweya mutsvene ndobva tapiwawo mazano yatakapiwa. Tete hanzvadzi yemurume wangu akabva ati nini regai ndimbotakurawo Muroora ndimboendawo naye kwandinogarawo kune vabatsiri vakawanda. Ndokusvika kuye kungorara hope kamwe chete kuseni vachimuka kicheni yatete yakabva yabvira zvakare mushure mekunge vatakura Muroora uyu. Saka ndo zviri kuitika kuno kuShamva. Ndingangoti naiwayo vakazoona kuti zvichaita. Ini ndakabva ndati tete munhu yeye asati agarisa ipapo ngaachibva nokuti akaramba ari ipapo moto ungatobaka futi mubhedhuru. Saka takabva tamukasika kumubvisa ipapo. Tete wakabva atogeza akutotakurana neMuroora. Muroora achibvunzwa kuti chii zvikanzi ndarota chigure chichibatidza moto pamusoro pemba yenyu. Kunokuwa akambotiwo ndarota ndiye futi kwatete ndiye futi akuti ndarota chigure chichibatidza moto. Saka ndo chikadzo chiri kuno vakabva vatakura Muroora ndokuenda naye kumusha kwavo. Hatina kusvika kumusha chaiko vakasvikira kuna atete vake. Ana atete vaye vakamboda kuramba kusvikira navo vakazongoitawo zvokushandisawo zvivindi zvokuti aiwa isi munhu hatisi kudzokera naye. Saka pari zvinozvi Muroora akasara kumba kwavo kuna ana atete. Ndingangoti ndo zviri kuitika pamusha panapa. Sati kuti munhu nyaya yakatangira musi waMuroora ndopakatanga kuoneka mashiripiti kuti musi waipembererwa ndo musi wakafa mbudzi 4. Uye Muroora chimwe chiitiko chokuita ndechekuti akadonha zuva rakadai akaswera ari flat asingagoni kumuka kutaura kana kudya achibva aitanga apoterwa akatsanangura kuti mwana wangu imbomirai kumuyamwisa anga nomwana mucheche munozomuyamwisa kana nchinge ndazokudza musendese uchipatara musendese kupindisiye ndikadaro zvishuwo zuva rakanonyura mwana asina kuyamwa. Kwakuma 9-10 zomanheru ndakaya ndakamutswa ndakabopa ngoro tichiti tiedze kufamba nemwana kuti vachida kuti vaedze kunomushandisa. Kungobuda pagedhi apo ndakanzwa bvudzi rangu reseri kufamba musoro kunge riri kuti nyaunyaunyau. Muroora akashedzera kuti misai ngoro kune zvauya kubva kumba zvanditeera zvoda kusumudza ngoro tiite sei ibheuke. Asi vamwe tatipo takaedza kutendera kutsvaga kuti ngoro tingaona here munhu pasaidi hatina kana vanhu vatikata sei watakakwanisa kuona. Asi yatotaura kuti pane vanhu vari kutoedza kusumudza ngoro tiite sei isumuke. Asi ndakakwanisa kumuudza kuti zvitendero zvinosiyana. Ini kwandonamata nokwaunonamata kwakaita sei kwakasiyana uye dzinza rako harikwanisi kupindira mukati medzinza rangu. Ini ndiri kutinda mombe tichenda kuti uite sei ndiri kutinda mombe tichienda kuti urapiwe. Akati mai makaenda kuchipatara ndikangobayiwa chita injection ndinoparara. Ini ndiri next door yamaicho Muroora. Zviitiko zvakaitika pano handisati ndazviona. Zvamuri kutaura kuti takapinda mumakipi zveshonda handiri chimbido kusvika pari zvino handisati ndazviona kana kuzvinzwa. Zvaityisa kana ukazvirangarira unonzwa kutya nokuti inini chandinofungidzirawo kuti zvinhu izvi zvinova dambudziko kuno Muroora. Waiti wakabuda amaicho Muroora vakangoenda kugadheni kwavo padhuze, asi waizotosvika ikoko watodainzwa kunzi dzokai kuno, mhanyai kuno, moto uri kutsva. Pakutanga zveshuwa ini ndandakagara pamba pangu apo ndichitopepeta. Muroora anga akamira apa netuwana achidainzira kuti imi dainzayawo, dainzaya maitungwani, dainzaya maitungwani waipfuura. Zvikanzi dainzaya maitungwa, dainzaya mairashimoti. Saka ini ndakafunga kuti semunhu anga anowa asirwa tuwana kuda wana wairowana vandadongorera kudai ndinzwa kunzi moto. Saka vandatarisa vandaona utsi vandamhanya ndakasvika mukomana pa next door apa aita basa. Mukomana iye akangoti paakanzwa kunzi moto vangouya vangosvika vapinda mukicheni vatora bhaketi rake remumvura vapinda umba umu vadzima. Tikanzwa kunzi masora. Ndofunga masora anga aunza moto wakawanda.
adimurwa nokuti anga unza moto yakawanda pacontrol. But alright, zvinowanika. Tadzoka zvedu manheru, shuwa ndaingonzwa nyinyi wachitaura. Kusvika makuseni, zvakandiremera. Vandamuka makuseni vandauya. Marara sei pano? Zvikanzi tarara zvedu moto chete. Ndikati handiti moto wakapera here? Zvikanzi hatinomborara nemoto. Muroora akatsva utarei mone makumbo. Ndikati wakatsva here asi pawaiburisa sofa? Zvikanzi handinombobata sofa. Chii? Zvikanzi ndakatsva moto wakatanga mumba mubhedhuru. Ndakarara, ndandakatorara zvangu. Ndakazopatika ndakuda kuyamwisa mwana ndopa ndikaona moto uri kubvira pahembe. Ndikadaidzira kuti moto amai wakauya vatora hembe vaburisa panze vadzima. Vatati isusu saka imwe hamuchararika umu. Ngatibudei. Vabuda namai vari vega nowana wasikana naivo amai. Ndobva wasvika. Ndobva wabuda wasvika ndokunzi saka morara kupi Muroora? Dambudziko rakaitika panapa kana neni ndikadzika naro. Zvokuti ndichisvika pano babawo pano aprofiti akumadzimai. Shuwa inini ndikabvunza kuti iwe wakundikana iwe sei waitiwa izvi? Akandita kwete ukwana zvadai zvakati asi toita sei zvetikamusha muno akanditaiwa zvichadesi zvichadetsereka. Zvishuwawo murume anonamata kuwadzidza nguo chena. Zvishuwawo pakazoita pungwe achinamata mapostori akasiyana siyana vakaisa munamato wavo pano. Zvishuwawo kubva ipapo shuwa ndakagutsikana kuti zvinenge zvatitonhorei. Asi izvo zvokuzoendawo kumuroora waiwaiwa nyanzviziziva. Asi pakubva ipapo kusvika murume wacho adzokere kubasa zvinhu zvinenge zvakagadzikana mune zvakanaka. Asi ine zvakandikachamadza nokuti zvanga zvisati zvaitika munzvimbo muno. Asi mimi sofunga kwenye sabhuku muchiudzwa dambudziko iri ranga rawira mhuri iyi, hamuna kufungawo here kuti kune mumwe aibatidza moto paimba inoni? Kwete. Ipapo inini ndinoramba. Kureva kuti chiitiko ichi moto uri kungonyuka usingazikanwi kuti uri kubva papi, chii chasakisa uye chii chavamba moto uyu? Inini ndikawabvunza wese auya murume asvika pano, ndikawabvunza wese nomukadzi. Kuburikidza ndodainza kansera wangu wamanyara waditwete. Wakauya pano ndikati kansera ndozvaitika munzvimbo mangu. Uya handitonzwa tese tiri pamwe cheshuwa tichiwabvunza wari wa mukadzi nomurume. Wese wakataura kuti izvi zvati chishamiso chaitika musha mangu. Ndikamboti amuna here chamukabata mudzidzi sezvo uri muprofiti. Shuwa murume wopano muprofiti. Muprofiti wopano. Asi ndikazoti wakundika. Wakoniwa. Ukozokwana madzidzo yakudai so pamba pako wakundwa zvikanzi aiwa zvafumuka. Zvadai zvafumuka. Mwari andikundisa. Saka hakuna kwanika kuti ndikaende kuti